Kazwai, Pastor. Makadiwa, Kazambaira? Tiripo, makadiwa? Ndadzokazve nemibvunzo. Ko tinapo here muBhaibheri, muNew Testament, panoratidza kuti tinofanira kuchengeta mutemo? New Testament? Ya, panogona kunge pasinapo pa one verse, but tine mavhesi akawanda. So what I will just do, regai ndingoverenge mavhesi acho. Pandini chitoverenga, tichitowirirana tese kuti mutemo wakati uyu, uyu mutemo wakati uyu, uyu mutemo, asi parimo muBhaibheri. And since we are, it's New Testament, regai ndingotange nekuna Mateo kwacho. Regai nditange nekuna Mateo, Mateo 24 vhesi ya20. Okay, Jesu ari kutaura the signs of his coming and the destruction of Jerusalem. Saka pane zvaakuchivaudza kuti time yose chasvika, kunenge kuitika zvakati, but mukangoona chakati chaitika, chitizai. Ndopane zvaanenge ataura. Saka vhesi 21, but pray that your flight will not be in winter, neither on the Sabbath day." Okay, saka Jesu atotaura zvinhu zvichada kuitika. And Jerusalem was destroyed in AD 70. Saka atoti pamunenge makuzotiza, because hamufaniri kunotsvaga majuzi nezvinodziya, kana uri pamusoro pepa chinongodzika uchitiza. Saka chinamatai kuti musazotiza uri musi wechi wesabata. Saka ndotoona kuti Jesu aitodzidzisa kutoti even in AD 70, make sure you observe the Sabbath. This is New Testament and this is Christ himself. Saka zvine chitaura vanhu zvekuti, "Ah, Sabata rakapera, rakapfuura pamuchinjiko." Ai, Jesu aiziva kuti akauya kuzopedza Sabata. There was no need yekuti audze vanhu kuti pamunenge makutiza, chengetai Sabata. Okay, then mukaenda pana Acts chapter 15, Acts 15 verse 28 na29, pane umwe mutemo uri ipapo futi. Maapostles atumirwa tsamba because maGentiles anga akunetswa nemamwe maFarisi: munofanira kucircumciswa, munofanira kudai, munofanira kudai. Saka vana Paul vakazotumira tsamba kumaapostles kuJerusalem: "Tibatsirei kuti toita sei, kuno kuno vanhu kuti zvakati nezvakati nezvakati." So this was the response. Verse 28: "It seemed good to the Holy Spirit and to us to lay upon you no greater burden than these necessary things." Okay, so in other words, vakuresponda: takaona isusu neMweya Mutsvene, takawirirana kuti it's not necessary kuti muremedzwe nezvimwe zvinhu zvisisiri necessary, asi bedzi izvi zvataakulista. Inzwai verse 29: "That you abstain from meats offered to idols," musadya nyama dzakapiswa kuzvipiriso, "you abstain from blood," musadya ropa, "and you abstain from things strangled," musadya zvakafa zvega, "and from fornication," musaita upombwe, "from which if you keep yourselves, you will do well. Fare you well." Saka ndiri kudai kuti musaite chi upombwe. In other words, even kumaGentiles, the disciples would still write vachiti, "Mweya Mutsvene atotiudza kuti musaite upombwe." Handiti kureva kuti mutemo wekunzi usaite upombwe uya unonzi nevamwe wakapera ndokuOld Testament? Apa maapostles ari kutoti isusu naMweya Mutsvene tawirirana kuti musaite chi musaite upombwe. Saka mutemo uchiripo. Then mukaenda kuna Romans chapter 7 verse 12, munzwa kuti iye Paul anowanzotaurwa nevanhu anoti kudii pamusoro pemutemo. What was his attitude? Romans 7 verse 12: "Therefore the law is holy, and the commandment is holy and just and good." NdiPaul atotaura: the law is holy, the commandment holy, just, good. Saka kuna munhu anoti wakashata, wazodai, wazodai, aritopikisana naPaul wacho pacho zvake, because Paul aroti, "No, mutemo hauna kana problem, utori holy, uri just, uri good, uri perfect." Then mukaenda kuna First Corinthians chapter 5 verse ya11, teererai munzwe: "I have written unto you not to keep company if any man that is called a brother is a fornicator or covetous or an idolater or a railer or a drunkard or an extortioner. Do not eat with them." Pataura vanhu vanenge vairinga vatata. Anzi kana muine umwe pakati penyu iri mhombwe, kana ane ruchiva, kana anonamata zvifananidzo, musatombo nyange patebhuru hani musadye naye. Saka pataurwa nyaya yeruchiva, mutemo wechi10, usachive zvoo kwako. Pataurwa nyaya yeupombwe, mutemo wechi7, thou shall not commit adultery. Pataurwa nyaya yeidolatry, mutemo wechi2, you must not make graven images. Paul aitotaura story hard. Aitoti kana umwe ari mhombwe, achinamata zvifananidzo, achichiva, and don't even eat with them. Hatanambotaura zvekuchechi, kutonzwa kuti kungoenda henyu murestaurant kupizza ini and don't. In other words, ari kungoti musaitewo shamwari nevanhu vanotyora mutemo waMwari, dziri mhombwe, vanotyora mutemo waMwari, vachichiva. Vanotyora mutemo waMwari vachigadzira zvifananidzo. NdiPaul iyeye. Then munozoda kuzopedzisa henyu na Ephesians. Alright, not kupedzisa, but Ephesians chapter 6 verse 2: "Children, obey your parents in the Lord, for this is good." Ani mazona ndo mutemo wechi5, honor your father and your mother. NdiPaul ari kudzidzisa izvo. Anowanzonzi nevanhu, epo akati mutemo, apo akati mutemo, but aritotora vana, remekedzai vabereki vana venyu. Ndoda kuti ndipedze naRevelation 14 verse 12, maybe 22 verse 12 as well. I hope kwanhasi, ndati 14, handiti? Revelation 14 verse 12, listen to it: "Here is the patience of the saints. Here are those who keep the commandments of God and the faith of Jesus." Revelation rakanyorwa AD 95 iripo. Anzi vatsvene, they keep the commandments of God and they have the faith of Jesus. Saka vane kutenda muna Jesu asi vachichengeta chi mutemo. Unfortunately, taane vanhu vanoti totenda muna Jesu, hatidi mutemo. Ndo maKristu ako mazuva ano. Isu totenda, toda kutenda chete, mutemo hatidi. But Bhaibheri riri kuti the saints will keep the commandments and have the faith. Saka if you have the faith in Jesus Christ, you must also what? Keep the commandments. Then finally, Revelation 22 iyoyo, vhesi ya14 inobva yati iyo, "Blessed are those who do his commandments, so that they may have right to the tree of life and may enter in through the gates into the city." Is clear as that. Saka tinayo evidence kuNew Testament yekuti mitemo inofanira kuchengetwa. Maita basa, Pastor. Thank you. But still, I think tichadzoka ndaita mubvunzo. Ah, no, it's fine. Yeah, wakadzambera, Ndaita please mubvunzo. feel free. Thank you. It's fine, okay.